The Geza Revolution. Nation holds breath as military receives petition calling for Mnangagwa's retirement. Zanabena mashoko kuda panguwa ine zvinzi aiwa panguwa ino the nation aiwa yakatarisira panhu yabhumsho Geza aiwa the petition aiwa yoisiwa kune vamauto iri kupusha for the retirement yemutungamiri wenyika. Sanapinda mashoko obuda nyorwa panapa nevakomana vezvinhu aya vachiti aiwa nyika yese yakatarisira pathat petition vachimirira kuda kunzwa kuti zvichafamba sei. Ndoti subscribe like out on the bell icon. Tipinda pana pamuzimu ayakudanyira chiti a petition authored by a group of concerned citizens calling for the immediate retirement of President Emmerson Mnangagwa was successfully delivered to the military on Wednesday. Zimbabwe can exclusively review. The group acts in solidarity with war veteran Blessed Geza, who has publicly called for President Mnangagwa to step down due to alleged incapacitation. We request your intervention to uphold the Constitution, restore the rule of law, ensure accountability and protect our democratic framework. We trust in the Zimbabwe National Army's dedication to defending our nation's interests and constitutional values. We therefore call upon you to take decisive and timely action in response to these urgent matters. Ndomashoko ari nyorwa panapa aiwa mutsamba dzatikona kuti this petition iri kupusha aiwa the ZDF kuti ibvise mutungamiri wenyika. Vanhu vanopindawo vachikomenda vakasiyana-siyana aiwa zvina kusarura. Vamwe vachiti viva Geza, vamwe vanopinda vachiti muchabvuma abatiwa abe mujeri nevakomana vegare. Vamwe vanopinda vachiti tasvika patiri nekusunga vanhu vanopikisa. Kungobvuma zvese zvese nyangwe dziri nhema ndozvatizvitsa patiri nhasi. Nyika kushaya paunoti apa pari nani, mbudzi interchange yakuita kunge yekare kare. Makomenzi ari kachitaura nevanhu vakasiyana-siyana akuti to this post. Tudze mafunguro enyu motibudi pamusoro pechitiko chimina comment section yedu. Tudze mafunguro enyu, subscribe or like and on the bell icon.